This afternoon, I have a very short message to all influencers and supporters of CCC. CCC yakangofanana neBhazi. Advocate Nelson Chamisa, vari driver. Conductor, ndo leadership ye CCC. Vari kuita basa rekunyora mari nematiketi. Isu maHwindi, tisu vatsigiri veCCC. Vari kuloda bhazi. Driver aende padoo akabata license rake achiti kuvabereki, tarisai ini ndine license vabereki, pindai mubhazi umu tarisai ndine license. Asi zvinoitwa nadriver. Driver anogara pasiti achirevha vanhu votanga umhanya, rakuenda. maHwindi ndo panenge achidaidzira tu vasara. Even risati ratombozara rine vanhu 4 rechingonzi tu vasara. Unotozozviona wapinda mukati watonyorerwa tiketi kudhara, watogara kuti bhazi rine vanhu 4-1, obvanzi mudhara achitogara imomo. Driver uyo muri kumuona uyo atori ready kuendesa bhazi, riri kubuda netimetable bhazi redu. Ndo zvakafanana neCCC. Zvese zvamuri kutaura izvi zvekuti opposition yakafa, opposition haisi ready, opposition ichiika, muchida kupa blame on Advocate Nelson Chamisa. It's wrong. Focus pakuzadza bhazi. Hwindi ukaenda ukanosvika kumusikana aroda kuira bhazi ukati amai makanaka, amai ndinokudai chaizvo, amai ndinoda kuti miti vake musha, uye akakusekerera ukamukonesa ukati chuya mukwire bhazi rangu iri atete zvigodi. Ndiwe ndo manyengera waita customer. Ani muri kuzviona? Umwe anouyawo nestrategy yake, umwe nestrategy yake, umwe nestrategy yake, kusvika bhazi razara. Saka iwewe usada kuti strategy dzemamwe maHwindi hadzishande, iwe uchitona bhazi richitozara. Just do your part. Iwe kana uri Hwindi ukatanga kuti iri bhazi harizare vabereki, bhazi ramuri kuona iri harizare vabereki, bhazi iri harizare vabereki, driver uyu ndeuya wekumboroveresa bhazi pakati, akambopotsa aiti aroveresa futi pakati, rinozara seiko bhazi racho riri type yaHwindi akadaro ane pfungwa dzakaora. So my message to the influencers is musadivide vanhu, musapesanisa vanhu timimimi. Isisu vamwe takasacrifice life dzedu, tine zvimwe zvakakosha zvatakasiya, hatina mari, semi mune dzimba, mune mari dzenyu, isu hatina mboshanda, hatina mari, hatina dzimba. Saka musada kuti jairira, musada kusacrifice life yedu nezvinhu zvisina basa ma-influencers emimi. It's better for you to live, tite basa isisu kana imimi musiri kuda, muonoti hatiwine re-election without you. Izvi zvenyu zvokuti hanzi anazopindura zvakati paujezera documentary, angaifana kupindura pakati. Izvi kai zvamuri kuita zvakumanaka, hazvizadze bhazi zvisiyanai nazvo pachokwadi. Pafeya.